Nhasi tiri kunzvimbo yeMash West kuno kuKaroi. Tiri panzvimbo inonzi iyo Trokiadzwa, pamusha ipo panonzi pekwa Kapingautowa. Patauya kuzoona hama dzedu dzinoraramawo nealbinism vatoda kuti tinge tiri tinokurukura navo tichinzwa kuti machallenges avanosangana nawo ndeapi. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa paSaint TV, basa richienda mberi. Kana usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page Rakan Saint TV, zvimwezvo nepa IG account yedu Saint TV official, nepa TikTok tawe kuwanikwapo zvakare. Aiwa, handei munozvionera nekuzvinzwira. Mukoma makadi zvenyu? Tiri nani zvediso. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu mukoma munonzani? Ndinoti Knowledge Kapingautowa. Mukoma Knowledge, mune makore mangani? Ndine 23 years. 23 years. Mukoma Knowledge, mhuri yeZimbabwe ingada kuziva zvakare kuti kubva muchikura imimi kusvika pamave apa, ndeapi matambudziko amunosangana nawo zvikuru sei nekunzwisisa kuti munorarama nealbinism? Taingotizwa nevana vechikoro kubva tichikura. Shamwari dzandaitamba nadzo vakati vana vatete vaitouya vachitaura neni vachitamba neni. Muchikoro ndaitotizwa kunzi aiwa auya, kana ndiri mukirasi ndaitotiziwawo nevamwe. Yaizotamba nevana vatete tichingoraramawo takadaro tatokura. Kana dzimwe nguva ndototizwa nevana kuti auya kune mwana ainge achitocha kuti munhu akamira sei ganda rake riite. Saka unokuona kuti upenyu hwacho hwaungooma kutizwa nevanhu. Mumwe anototi munhu nditomufarira uyu gandimbotamba naye ndione kuti anenge zvinenge zviri sei. Nevana vandakakura navo vanenge vachiziva kuti ada kumboona akamira sei muchinda. Saka ndokukura kwatangoitawo kusvika chingosvika takurawo tava magentlemen kudai, tava madhara kudai so. Rasvika mamadhara. Tasvika tava madhara saizvozvi. Saka makaberekwa muri vangani? Takaberekwa tiri vatatu, one ndobva azoshaika. Alright. Mese makaberekwa mune albinism kusanganisira wakashaika? Tatipo vatema 3, tataberekwa tiripo 4, one ndobva azoshaika. 2 pasi, tozongosara tiripo 6. Alright. Alright. Saka 3 ndimi ma-albino? Ma-blacks. Alright. Alright. Saka 2 ndi masara muri 2 manje? Tasara tiripo 2. Vanorarama nealbinism. Ndo vasara chete. Alright. Saka chimbondiudzai mukoma. Iye zvino ndeapi machallenges amunosangana nawo? Machallenges atosangana nawo kuti unongochitoka dai ubota machallenges ekuima moja urimo pamwe ndingangorambe chitambura because unongotsvaga mari kuti ungochida kuofisi kunzi uya utore zvakati uchifamba. Saka manje machallenges acho anenge akatooma. Wozotiwo utano hwacho utano ungogara uchingorwara chete pese pauri kabhozi hainyama. Bozi hapana, bozi takanzi izvo pamwe mushonga yemukushandisa here inozoti mupinde kenza. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kumbozvinzwira matambudziko anosangana nehama dzedu. Aiwa, kune vanenge vachida kubatsirana navo makasununguka, nhamba ndo dziri pascreen kuti tinge tiri tinobatsirana navo zvikuru sei kuti tinge tiri tinoita kuti upenyu hwavo huite zviri. Mukoma makasimba here? Tonanija. Handiti? Mukoma, mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Inini ndonzi Even Kapingautowa, ndine 42 years. Alright. Mukoma, matambudziko amunosangana nawo muri kunoku kuKaroi ndeapi, tichitarisawo kunyaya yekuti munorarama nealbinism? Kunoko matambudziko atisanganisa nawo ndeyekuti pane machallenji ekuti toona kunzi uye kuKaroi kumaofisi kunotora mafuta atinenge tichizora. Dzimwe dzenguva toona kushamwari yoda asi yonge tichienderera kunotoresa mafuta iwaya. Saka ndiwo amwe machallenji atichisangana nawo. Apa ndisofa neronda iri ndane 22 years. Zvakatanga gore rapera kuna August kari kadiki. Chatanga chichiundu ndokasitanga kuti karonda kari kadiki. Ndikamboenda Karoi ndambofirwa mari
ndakanzira iti yava kuhorofe ndichisvika kare kuchipatara zvakanzi chinove kwacho ndandatsvagirwa kuti mari nevanhu vandaenda ndichisvika chinove zvakanzi aiwa kuHarare ndakazofirwa mari navachifamba avo vekaroya ndichienda kuHarare. Ndasvika kuHarare kwacho vanditi ndaravaraviwa ita zvavaita kwacho kwavainditi ndiende ndoitwa operation yeronda iyi kwaidiwa mari ndo ndatadza kuti ndiitwe operation asina mari yacho ndaita kuzoti zvisiku yekuya ndo ndakandirwa mari ndakakandirwa ndakazoisa kuusa ndio yabuda $50 yanga isingatokwani kuti yase ndigone kunge ichikwana zvamari yaidiwa ndiye ndakazongokwanisa kutenga mapirizi nemishonga yanga ndanyorerwa vamakadhi ndo ndadzoka kunoko mukoma wangu vamwe vanodhiraivha matiraki ndo vanditi no zvazvakadii kuti sezvo kuZambia ndionanewo vakanda nenishuwa kuZambia. Ndasvika kuZambia ndaifanira ndakadzokera 28 January kuno operatiwa still kwakasara maresults vakacheka 50 vakacheka vaida kuona kuti chirwere ichi saka maresults acho ainzi anobuda kana January saka 28 ndakadzokera ndakaona akabuda nenge vakandioperate saka imari yakatoshaika kuti ndinge ndichidzokera. Alright, kuroti pari kudiwa mari ingasvika mari kuti munge muri muno operate noti tichitaura zvekubva kunoko kusvika pachirundo unokwira $5 US kana takuzoenda kuZambia kwacho chaiko ngatiita $10 zozi $150 kwacho saka $150 kwacho $10 kuti kusvike panzvimbo ko iyo medical bill rachona kuti operatwa vaitaura zvemari ikoko manje vange zvavataura nyaya yekuti imari vada kuoperate. Alright. Ko kuraramawo panapa munoraramawo sei? Chikafu chekudya dzimba dzamunogara zviri kufamba here mugoma? Zvacho zvakatonyanya so far seova gore rakapera ndatanga kurwara ndatoshanda zvekutotiyo tikatora zvechikafu chivage chacho havatorina sadza racho chacho tidya havana kana nyangwe izvozvo kugeza chako siwo dzacho vakatooma zvekupfekawo ndizvo vanongoonawo kuti zvoizvozvo zvavangotaura mhuri yeZimbabwe dambudziko kana rawira umwe wedu rinenge ratowira tese. Panapa ndakamira namukoma vandakamira nawo kuchema tinodzoka zvakare kwamuri kune vanenge vachida kubatsira vanoda kuti tinge tiri tinobatsirana nawo. Nhamba ndo dziri pascreen kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana namukoma pamwe chete nemhuri yavo. Ndofunga muri kuona kuti state yavari istate inorwadza, istate inotoshungurudza mwoyo kunyangwe yevanoona. So tiringokumbirawo kune avo vanokwanisa kubatsirana navo kuti tinge tiri tinokurumidza tabatsirana navo kuti vange vari vanorapwa ipo pamba pavanogara. Zvinhu hazvinaomira mushe kune vanokwanisa kuti tinge tiri tinobatsirana navo kuimprova. Ndizoti uri kunzwawo kuti ungada kuita uchii panapa tingoita sekutumwa kwatinenge taitwa pamoyo. Aiwa, regai tinonzwa tichikurukura zvakare naamai. Zita rangu ndinonzi Jesinara mapfunde matsva. Alright, ukama hwenyu knowledge Iban wakamira sei? Vana vangu vandakabereka. Alright. Vana ava sezvataona kuti vanorarama nealbinism kana kuti usope, ndeapi matambudziko amakasangana nawo kubva vari vana kusvika iye zvino vakura? Kubva vari vana ndakasangana nematambudziko ezuva. Vaiti ndikafamba navo muzuva vaitsva nezuva vaita matusu vaitanga kuchema vari vadiki. Kuzopedzesera ndatora jira nyoro ndanika mumvura ndakaita simburera kudai nemafambiro andaita navo muzuva. Alright. Ko nharaunda vamwe vanhu vaivagamuchirawo sei? Vamwe vanhu vaigamuchirawo kuti tazvarirwa vana vasiri rudzi rwedu mukati memusha taisiwa masope mumusha.
Saka zvina kuva nematambudziko akakura here kubva kuvanhu nezvaitaura vanhu? Aiwa, hazvina zvokuipa. Takangogamuchira kuti semwana seropa vana vandadi vandapiwa naMwari, handingagone kurasa. Ndakagamuchira kuti Mwari ndaandipa vana ivavo. Ko kuchikoro ivowo vachikura vainogamuchirwawo sei? Kuchikoro vaienda. Utano hwavo hwakamira sei uye muri kurarama sei pano pano? Iye zvinezvi ndakutoona kuti vana vangu utano hwavo hwakutonetsa, ivo vambobva kwese uko vakura vari vanhu vanga vari vatsvene-tsvene. Ndozoona utano hwavo hwakuti ari pano waita chino, ari pano waita chino, ari pano waita chino. Saka vana ava vanga vari vatatu, mwana wacho akashayigwa rakapera muna Dhisemba. Alright. Saka rubatsiro rwamungada kubva kumhuri yeZimbabwe kune vakatitasa paruzuva nhasi rungava ruri? Ngangona kuti hwangu rubatsiro rwekuti vabatsire vana ava vaite mune zvakanaka. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwa kubva kumubereki vari kutiwo utano hwevana ndo hwanyanyonetsa, hwakutoti imi semhuri yeZimbabwe dai mange muri munobatsira sekukwanisa kwamunoita, tichitenda kuti tichabatsirana nehama dzedu kuti upenyu hwavo hunge huri hunoita zviri nani. Aiwa, tinoda kukutendai mhuri yeZimbabwe kune vese vachaita kuti tinge tinobatsirana navo. From Uncle Saint, the only Zim uncle neScientific crew, now teach it, it's much love. Kuna vose vakasununguka vanenge vachida kuti tibatsirane mhuri iyi, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen. Aiwa, tichitenda kuti tichabatsirana navo kuti upenyu hwavo hunge huri unoita zviri nani. Mhuri yeZimbabwe dambudziko kana richinge rawira umwe wedu idambudziko rinenge ratowira tese, saka hatigone kunge tiri tinonyarara kana kutarira kurutivi toti aiwa izvi zvawana vamwe. Aiwa, idambudziko ratotowana tese. Kune vese vachabatsira tinoti God bless you. From Uncle Saint neScientific crew, for now teach it, it's much love.